chavangu satani iwewe, chavangu iwewe usafungidza tokusekerera kachikuona uchingochena mazembwa yakaroma duzhi ipo paya paya unatokusekerera. Tinokufarira, hakuna kufarira kuti pesi pesi paunofamba unongopfirwa sezvinoitwa mukuru wako. Pano murume anozviita sengezo chavangu, anoona sokuti iye because uri mudhuze namunangarwa, uri muZanu PF, so ndiye ane mabhora chete. Vamwe tese isu hatina mabhora. The reason why achidaro it's just because akakwanisa kurikoda maMPs edu atakabva kuno kuSouth Africa tikauya kuZimbabwe kuzovhota. Tapedza kuvhotera vanhu ivavo vakavarikola. Nhasi uri kuti iye unodzoka oti futi ndoda kusungisa Chamisa kana akatanga kunge atanga futi rimwe sangano rezvematongerwo enyika. For 2 years dzese idzi wanga asingadi kumuona achizviita iye chairman. Nhasi akuti because ndiye chairman wedu. Unoona chavangu, iwewe wakufarisa, wakupinda nemwenje mudziva. Kana usinganzwi shona yerudzi urwu, vhunza vanotaura chishona, vanokuudza iwe vana Munangaro, chete Munangaro haangakudzi. Shona inotomunetsawo naiye nokuti vakawanda vanoti mudumbwa. Vhunza vana Tagwirei, vanokuudza kuti kana uchinzi wakupinda nemwenje mudziva zvinorevei. Kupinda nemwenje wako mudziva rinonyudza. Zvaungatoita iwe, chiinda kuna baba vako dambudzo, wondosvika woti iwewe, baba, nyaya yamakandituma iya kuti ndiite inonzi destabilization of opposition parties. Ndaakudawo masoja sezvamakaita kuna Tagwirei, nokuti vanhu veZimbabwe vatondiudza kuti iwe unodamburwa sorukweza rwaibva. Ndofunga kana uchiziva nyaya yokuti rukweza rwaibva inorevei, kuti runodamburwa nei, iwe ukazviona uriwo una mabhora iwe Zimbabwe ino yese. Ndangotokorekta mukomana uyu anga achitaura paZim News kuti anga achiti wakuda kunyadzisa maNdebere. Haasi kunyadzisa maNdebere chete, uri kunyadzisa maZimbabwenzi tese nouwandu hwedu 16 million. Tiitirwe svina iyoyi newe chavangu. Uri kuita sei? Nokuti uri chiiwe chavangu? What are you? Uri chiiko? Uri kuti chiiko iwewe? Uri kuti chi? Uri kuda kuti uyu apinda pakuda kutanga revolution yatada kutanga. Tochita basa renyu sezvamunoita nemi muZanu PF zvokusera muchingonyongana chete, muchingomanyisana mumakotsi, muchingodzingirirana mukoti, muchingotukana, musina kana nguva yokuvaka. Hamuna nguva yokuvaka kavanhu veZanu PF. Chimbotarisai history yenyu. Kubva Robert achipo hamuna nguva yokuvaka vanhu veZanu PF. Nguva yenyu ndeyokutukana nokurwa nokungoendesana kumakotsi. Hamuna nguva yokuvaka. Oda kuti isu tiite izvozvo, hazvisizvo zvatakabarirwa isu. Takabarirwa peace. Nyika inei ndeye peace, yakutokanganiswa nemi madumbwa emi nevanhu vakangouya. Nyika inei ndeye peace. Uri kunzwa? Takanga takagarisana zvakanaka zvisingaiti isusu vanhu vechiNdebere nemashona. Makawana takadyorwa hondo dzana Rubhengura dziya dzikapera because kwanga kuri kutangawo kuonana vamwe vachibva South Africa vachipinda muno. But from there we were very united. Tikarwa nyika inei tikabudisa varungu vakabva. From there instead mutange kuvaka, makabva matanga kudzingirirana naMudhara Joshua Ngomo. Instead mutore muti uya panapa tichigarisana because mabhunu takadzinga tese. You started makudzingirana wondobuda akadai achingotiza muchingozama kumuuraya. Imi hamusi vanhu, muri imbwa dzavanhu imimi. Because imbwa unozwa kuti hakuna imbwa inoona imwe imbwa ikaita peace nayo. Inongodzingirira chete kuti pari kurwirwei, haizivi kuti yadini yaitadzirei. You can know imboinda ufambe nembwa.
Kunyangwe nerumufenzi ikangoona imbwa imwe iri kuzvifambira kunze, wow, kuti iti yaitadzirei, haidi kuona chete imwe imbwa. So imi muno hunhu hwembwa, hamudi kuona vamwe vanhu. Pati iyoyo kana yanzi inouya iri pati yakanganisei, shamisa mwana womuno ka, ende ari kutaura nevana vomuno vaari kuda kumutsa navo pati yacho, ende zviri pamutemo. Saka iwo dambudziko rako riri papi iwewo, chititaurira kuti dambudziko rako riri papi, because ndati chamisa mwana womuno, ende zviri pamutemo kuti aite pati yake, anotenderwa oinyoresa oita pati yake, zviri pamutemo, is allowed. But iwewo uri kutaura zvako zvauri kutaura zvako zvokumama izvo, uchaona watoudzwa mufesi akuudza iyeye, kana usina kuzvinzwisisa, usina kunzwisisa shona, because hausi mushona, bvunza vamwe vako kuti anga achirevei watanga kutaura paZim News, neni ndiri kutaura pano kuti ndiri kurevei. Ende mufesi uyu abva auya nenyaya chaiyo yandanga ndichida kuti ndiitaure pano paKuliend, kuti iwewe manje iwewe, isu tiso rechiterera iwewe uchingomama nokusura, isi chiso rechiuchirira izvozvo. Ndezvenyu zvamunoita kuZANU PF izvo, zvokuti chero vamunangaro vakabuda vachidhota munenge muchingopururudza muchiisa mazambia, muri imbwa dzavanhu. Unoda kutijairira iwewe, unoda kutijairira manje, waakuda kujaira manje iwe. Chitotsvaka masoja uite zvakaitwa uyo Tagwirei, ufambe wakagadwa nemasoja eheti dzeyelo aya, ende uchenjere kuti naiwe anokudambura futi, nokuti vanzwa nenzara vanhu vaya vasweri vachingoshandiswa. Uri chii iwewe chawangu iwewe? Unoda kutofamba uchitoganza uchiganzira varume vese ava tiite vakadzi vako isu, putseki, wakavora fungwa iwewe. Unoda kujairira nyika iwe. Iwe shamwari wanga utaura paZim News iwe, haasi kujairira mandevere chete, uri kujairira tese maZimbabweans. Nokuti kana isusu tichiuwa vakadzi kana vakagara vachiita nyaya vanotovhunzanawo kuti but ivo varume vomuno vanombotiwo kudii naye murume, because murume akaita saiwo ari kuvaitira zvinhu izvizvi. Tisvorwe isu nevakadzi vese kutomininika uchiita basa rokutora vana pazvikoro mugweru muchinyengerera zita rako iroro richizadza vana marara ako uchinyengerera. Takazvinzwa isu Geza akatiudza mudhara Geza kuti ndo basa rako iwe rokuswera chinoita kuti uite zvaunoda iwewe, just because iwewe unonyengera mudhara uyu vana vasikana. Amunyari makaita sei musinganyari nyika yenyu varume? Muri vanhu rudzii? What kind of doctrine yamuri kupa kuvana vari kukura nevana vakabarwa changobarwa nevanhuwo zvavo vakazvigarira munyika? You want us to live such a kind of life yakaita saiyoyo, yekuti tese tinge tibva tateedzera izvo zvamuri kuita zvinoitwa muZANU PF izvo, zvokuti munhu wangopinda muZANU PF akapiwa mota unongopaka pasenda peroad apo, muri shina. Unoona mota dzakaita kiyu kubva pano kundobuda uko dzakapaka, ukavhunza unoziva kuti wapinda mushopu ko ndiani? Ndewe musangano wacho ndewesvina here? Makaita sei mimi? Kana vamwe vakomana kukomizarieti hamutsiurani, hamusi pati yokuti tingati mimi muri pati yatanga takatarisira kuti inogona kubata Africa yese. Taitarisira kuti kana ukanzi kwaita AU yabatana zvokuti inoda president one, we were thinking kuti president iye unobva muno muZimbabwe through this party. Takanga tichipa mbiri iyoyo, uyu gonyeti uyu wayo, taita mbiri iyoyo kuipa izvozvo. But now look at it now, kuti maisvitsa papi nomudhara wenyu iyoyo. Pfungwa dzenyu dzakutongoona sokuti hakuna kana vamwe vanhu panyika panapa, ndimi mega. Muno muZimbabwe hamuchina vanhu just because imagara pazvigaro. Ko kana dei vakabva vakadaro maiwana mukana wokumbotongawo, dei muchigotonga zviro kwazvo. Munotonga madhodhi, munotonga svina, munotonga tsikidzi. Chavangu Satani iwewe, chavangu iwewe. Usafungidza kuti tokusekerera kana tichikuona uchingochena mazembwa yakaroma duzvi ipo paya unoona tokusekerera, tinokufarira.
hakuna kufarira kuti pese pese paunofamba unongopfirwa sezvinoitwa mukuru wako. Izvezvi tanzwa kuti pamwe uri kurwara, hapana kana munhu one ane comment inomboti ii Mwari ngaabetsere, we wish you a quick recovery. Vanhu vese vanongoti ngaafe. Unofungidzira kuti unofarira vanhu vanoswera vachiita zvikoro makauraya, zvipatara makauraya, everything makauraya, hapana chiri kufunctiona panyika. Marodzi vanhu vanongotorwa nemvura, munodziona mota dzichingokukurwa, zvimabhiriji zvakasiyana simiti izvozvo ndo zvamakangoramba minazvo. Mototi baba wari kuvaka, unovaka chii chanovaka chocho? Kuvaka iyo Trababras iyoyo yaanotipa zita ratisingazivi futi. We need to change that name. Hatizivi zvonzi Trababras. Wakatadza kuexplaina kuti what is Trababras. Chirudzii haazivi, zvinorevei haazivi. Saka unoti Trababras kuti tiri mababras panapa. Kana makatitarisa tiriwana Cabias, muri masatanist evanhu. Chamama apa muchaona kuti muchaita zvokudhota chaiko chaiko. Iyo army kana ita basa rokugara ichingouraya vanhu ichitumwa, muchatipedza gore rino. Varoyo vanhu vasina kana neshungu yese nenjeri dzese, mazidhara akangogara asina kana nechaakaumba kubva muchitanga kusvika iko zvino. Hapana kana chamunocheuka kumashure mukatendeka. Isu vamwe varume tinotonzwa kurwadziwa kana gore rikapera ndisina chinhu chandambomisawo pamba pangu. Ndofanira kuti kana ndichicheuka noti gore rino ndaitawo ichi. Makaitei kubva muchitonga pa almost 50 years now? Hapana kana chamakatonga, chamakagadzira chokuti makaitei chatingati huyai tione panapa. Hapana kana hapana. Cheukai kumashure. Zvikoro zvakazvasiya zvavakwana Mugabe makauraya. Mugabe did better because maclinics akavakwa, zvikoro zvikavakwa. Mukaitei mauya muchipatara macho hamuna kana mushonga. Varume vakuru vanoita basa rokuti kana varwara vanoenda kumba kwomunhu. Inini I cannot do that man. Inini handiiti shina yakapusa kudaro, handipusi zvakadaro. Ini kuti inini ndikanzwa nzara ndinondokumbira kumba kwavamwe baba. Ndo zvamuri kuita ka. Kana mada manzwa chipatara mundofugama kwa Ramaphosa. Mukada mukarwara, you cannot stand on your own. You go kwa Ramaphosa kundokumbira pokurapwa muri. Wototora passport nokuti warwara. Kana makazvitarisa imi mukanzi makapusa, munotsamwei? Kana muchiti mukada kutambisa vana venyu bhora, munovakumbirira kuSouth Africa. Kana kuRwanda ukoko, kuna naRwanda uko. Kana marwara, kana kuBotswana. Varume vese varume vakafanana nemi. Varume vane njere dzakangoita semi, vane mabhora 2 semi, vane njere 5 semi. Of which imimi maresources enyu ukada kutarisa maresources amunawo muno Southern Africa yese, kana kutoti takatoti Africa yese. Because kana muchiita 60 something or 70 something, 72 major minerals dziri pademand worldwide. Motadza kugadzira chipatara, motadza kugadzira zvese izvo zvinoita kuti mungonzwa muri varume vari pamba pavo. Ungava murume wekuti ukadai unoenda kunokumbira chipanera kumba kwababa Anhingi, ukada kusunga nepinjisi hauna, hapana kana chipikiri, chese chawada kushanda pamba pako unongonokumbira kumba kwababa Anhingi. Hazvikunyadzisi makaita sei? Amunyari makaita sei? Kuti mufunge nezvaizvo zvamufunge, munongofunga kubvongonyora vamwe chete. Imbwa dzinongofunga kuruma dzimwe. Muka tirambe takangounyana isu tichiunyanira chavangu yokuti iwe chavangu iwe Satani pasi pamai vako iwewe.